Right? Nyaya pano yakadai so. Guys, you will never get to know munhu akakuroora until musi wekukonana kwenyu. Zvinoitika ndezvokuti mukudanana kwamunoita navanhu munoshowana macharacters muchivanzirana zvimwe zvinhu. Dzimwe dzenguva munhu wako anenge ari lovely in your picture and anokipa image love yakaita senge drama movie kana kuti kuactor. Ndingangoti life in general munhu wese ari mulife anoactor. Sei ndichiti munhu wese anoactor? Pane kakukosora kaunoita kana uchiziva kuti mudiwa wako akakutarisa. Koya kamwe kakukosora kaunoita uri wega mubedroom uri wega uchitripa kana musinkire mukitchen chaimo. Why don't you do that kana partner yako iripo? You want to keep an image. This is what most people do. Kuburitsa mweya chako chaiko mumunhu. Ukamuona vamwe venyu hamusana mambonzwa kana partner, you've been married 21 years. Hausati wambonzwa kana partner yako ichiburitsa mweya. And then you expect kumubata achiura. My friend, it's not easy. Zvakamira zvakadai so. Vanhu vari kuactor 90%, 95% of kurarama kwedu tiri kurarama because of who is surrounding us. Ukaenda pavanhu asinganzwe Shona, pane mavara unotaura pafoni neumwe munhu vanodana kana vari kumba reluctantly nekuti uri pavanhu anotaura Shona. Ukaenda pavanhu anogona Shona, une kamwe kaactor kaunoita unotanga kutaura chirudzi chako cautiously. Same applies nechirungu. Ukaenda pavanhu pazere varungu, matauriro ako echirungu unotanga wafunga unotya kuvhuna chirungu. Kuactor kwese ikoko. Munhu angararame sei asingaacti? Hauzivi munhu akakuroora until the day ramuchaburana muakurambana. Musi wedivorce ndo pachaona character. Musi wekuti zveshua love yazopera, kwete kuti musi weseparation. Musi wekuzoti zveshua anga asingaiti. Unoziva kuti munhu wanga naye anga asingaiti. Munhu wanga achidana naye anotanga kukuudza because anokuendera kukoti agokuaccuse zvimwe zvokuti nyangwe unoti mupfigire mujeri inhewe zvatine vana tesa shamwari, you won't believe zvanokuitira munhu iye kusvika pakurambana. Ere zvinoenda zvoti kana munhu wacho achirambana newe ane umwe munhu wanga atori naye aine hope yokuti zvichafamba, divorce yacho anenge achitoda within a day. Ndino kwachidzwa nemwe divorce inoitwa within a week. Iwe ndotoda divorce, ndochinja senemu yangu, ndochinja senemu yako, ndizvezviso zvimari zvinoenda kudzorera zvese unoudzwa zvese. Panenge pane anenge ari pawaiting. But zvisingaziva ndechokudai so. Dzimwe dzenguva love yekunze iyi kana uri marriage inonakidza because une umwe wako. Vanhu vari kunze uko vanonakidzwa nerudo kana achidana newe une munhu wako. Why? Sometimes vanozviitira because lack of responsibility. Wakazenga wati mufesi wangu waenda ndafree, unogona kuridzigwa imwe tsamo yekuti wamusirei ukashamisika nemunhu wanga wachifunga kuti uchaspenda life naye. One reason yavanozviita ndekuti sometimes kana munhu achidana newe nemurume wako ari a narcissist, munhu anokuda kucontrola, anofara because anoziva kuti nguva yaunenge une murume wako you are covered, nguva yaunenge wawega anewe. So wofunga love iri kunakidza? No, munarcissist munhu ari kunakidzwa nekuti ari kukucontrola. He can tell where you are. Nekuti kune tsumbo inoti the only person that you know kuti aripi munhu akafa muguva, munhu ari kufamba uzive kwaari. But iye anoziva kuti kana 9 PM dzakaita ndakumba murume wangu aripo. Iwe unochiti nomurume wako uri kumba uchifunga kuti zvinonakidza. But iye ane security yekuziva kuti from 9 PM kusvika mangwana uchienda kubasa unenge urumba kwamurume wako. Same applies nesmall. Paunozotanga kuti wasingle manje, monitoring yake yakulimitika. Akunidha umwe munhu achakumonita kwawakugara wega. Baby ndakugara ndega.
vashoma vanofarira kuzoti waugara wega okay especially kana vava vasingade zvaukuroora vane umwe munhu wavo. Love yotanga kubva pamanje. Ona munhu wese waunosiya marriage naye, munhu wese anokusisa marriage yako asi anokuroora kasho handingani 99.5% chance munhu wese anokusisa marriage yako asi wachakuroora unless ari very stupid. Hakuna munhu angakutrusta iye achizviziva kuti akadanana newe iwe uri marriage uchichita murume wako iye okay ndipinzewo mugango iroro, iye achiziva kuti gango iri rakakangigwa mumwe munhu akakangwa mugango iroro. Hatitambe chipinda mugango makakangwa umwe a couple years ago anenge ari stupid. Zvino vanhu vazhinji zvamunoita munodana nemunhu muchichita zvonakidza zvokunakidzai imo funga kuti saka akatava murelationship zvichanakidza seizvozvo. Kana mava murelationship inongori insecurity yega yega, insecurity after insecurity. Love inoda munhu arecover. Chijump from this to that chakaipira chinhu 1. Kujumpa from a frying pan kune danger 1. Zvinoenda kuti maflames ari paside akaita sei. Ukajumpa uchibva mufrying pan even wanga usati wanyanyotsva asi wakazara mafuta ka uchida kujumpa kuti you can fall into the fire, moto unobatira pamafuta uri kubuda nawo mufrying pan. Be very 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 careful usati wajumpa from a frying pan kuti moto wacho wakakura zvakaita sei. Otherwise vazhinji vari kujumpa vachiwira mumoto, ende kana wawira moto une mafuta previous relationship unopfuta zvakupfuta zvezve. Ndizvo today ukapinda murelationship uri vulnerable uchangobva mukukuvadzwa neimwe relationship unotsva zvokuti unotsva kudarika vanga vagara vari huni dzagara dziri zvinhu zvagara zviri mumafuta imomo zvagara zviri mumoto wawadonhera zvototsva less than iwe uri kubuda mafuta because uri kubuda mupani une mafuta fuel unosvika chibvira unotopera kungawanise. Vanhu vazhinji vanenge vakabata ruoko so vanhu vanji vanoti handichakudi buda mama ndakuda I'm moving on. Ndivo vanowanzozotsva ivavo kutsva zvikuru kuru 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 unotsva zvokutsva zvezvo. Ende vanhu ivavo vanoti buda pano, some of them vanorambira vanhu kuti vavarwadzise. Usafa wakarambira munhu kuti umurwadzise. Munhu harambwe sesadza. Ramba munhu nekuti hauchamuda. Ramba munhu nekuti waita maefforts ako ese, you've exhausted all my efforts ako, wasvika pakugumirwa kuti aiwa uyu achadike uyu ndazvikonewa. Love yokuramba munhu usina kuisa effort yakaipira chinhu 1. Unoziva ukaramba mugwagwa kuti mugwagwa hauendi kuHarare wambodhiraivha ukasvika pane bridge ukanoona pane bridge pakablokeka pane gwizi hapana kuvakwa wakadzoka, you won't feel guilty. Wakaramba karodhi uchiti akatetete uchikachangotanga usina kumboita effort yokumbona kuti kanogumira kupi unogona kuzvidemba pamberi apo. Why ndichidero? Majority evanhu vanonyengeregwa pakurambana vokuti the other person baby kani uyatidzokerana baby kani ndo vanozosafa more pamberi apo kazhinji kacho kana kuti nditi kama kana chii. Mwari vakasika munhu kuti ati sorry ende Mwari vanoenda nemunhu ati sorry. Even wanga wakurohwa wakati sorry matables atochinja. Trust me, munhu akanga achida kurova akakurova wamuti sorry ukangomudzorera unowina fight yacho. NdiMwari ndo masikiro vakaita. Munhu anoapologize haarohwi. Munhu aapologize anoda kuteeregwa. Don't apologize just for the sake of it. You apologize when you mean it. But mu relationship menyu mvedwe kana mchirambana, wait and be very careful pakata munhu ari kuti sorry. Nokuti that story will be the most memorable story in your life. You will never forget that story. Munhu akati baby ndakakanganisa ndiregererewo kana kuti chichi. Kukanganisa kwake kana kusingakuitire, try by all means kuti murambane muchinzwanana. Rambanai muchiri kutaudzana.
regai kurambana zvokurambana muchiita senge nyoka, kuti nyoka inoda kurovegwa pasi, zvakaipira chunhu 1, hauna pekudzoka rimwe ramazuva. Ende vamwe venyu munoita hasha dzekuti handidi nevanangu, I will never talk to you, vana musataura nababa venyu. Hazvishande zvezve. Vana vakakura 12, 13, 14, 15 vanoita dzavo pfungwa. Ivi ndimarambana, but vana navabereka stay vaite decision yavo. You will never know munhu warudanana naye until musi wedivorce vakuti kuzvanda ndemuroi pamba. Vazhinji venyu muchazvidiscover. Lave munoti munhu anodana nemwika, muchazozvidiscover kuti zvanda ndebhinya mba. Musi wedivorce chauchana tumwe musi wakuudzwa mamagara moyo kuti munhu akumove on. Unoshamisirwa ndiye munhu aiti wandaifunga kuti angel. Vamwe vanhu vamunofunga kuti vanonamata vanamata. Muchavabona musi wedivorce kuti hapana chinhu chokunamata. Unombona nekusakuregerera. Kuzvairi munhu anonamata Bible richitiregerera naye. Aitadzwa ndiregerera sei. Ndio panotanga kuona nekuti zvinoita zvokuti sometimes pamadivorce apa unoita so excited. Waita excited kudero apa munhu waunoda nepamwe ngachikofunga kuti haufa wakamboita boyfriend kana girlfriend. Ndio panodiscover kuzvandaichitiwa naye vedu. Because imwe divorce inoitwa chop zvazvokuti unyazoona uyu munhu anga akaplana. Vamwe venyu muchiri relationship right now makarambiwa kare. Vamwe venyu vamuritoplana kurambiwa izvi. Vamwe venyu mucharambwa very soon. Murume hawanzi kuramba munhu kuti ndichakude, but anokushowa nemasigns. Ndakamboita live ndichisanakuti murume haakushowa kuti achakude, anokushowa nemasigns. Kana ukamira murume wako kuti ndichakude buda, haakurambi unogara naye 40 years. Iwewo ndione chikero chemarriage yako. Ziya kuti uchiri kuteererwa here. Murume akanga asingachakuteereri, asingachateereri any of your instruction, asingachakunyengereri. Sometimes kwaona even usingachabvunzwa kuti wanga waripi baby, kana munenge makuenda kumakubukazva. Handizi yangu vanhukadzi, asi ndinoziva kuti wakaona iwewo kuti ukaenda out, even partner yako murume kana mukadzi, haachanyanyi kuita worry about time yaunodzoka, haachanyanyi kuita worry about where have you been. Akada zvakanenge achingovaura kuti where have you been, kuti musadhivana kwaanenge achiitawo chake chihure. Be very very careful. Kana ukamirira kurambwa kuti rambwe uchamira kwemakore nemakore. Iva nescale, pH scale yako yekuziva kuti alkaline, acidic. Love yangu iri papi, iri pa 7, iri kuti 7 plus or minus. Love yangu yakamira sei. Vamwe venyu mukamirira refu kuti azokudza kuti marriage hakuchina, marriage yakafa kare. Wakaona musingakwanisi kudiscuss sometimes. Munhu haasi kukwanisa kudiscussa maplans at 2 years from now. Where do you see us in 2 years? Munhu anongoda ngoona. Where do you see us next year? Where do you see us in 5 years? Wait, mibvunzo iyo kwaana isingapindurike. Munhu ari mumission yekusiyana newe. Ngatiregei kugara takaputikwa necloud rima rekufunga kuti tine maangel mudzimba umu. Vamwe vanhu vari mudzimba umu havasi maangels. Unana diabolos, nyoka chaivo. Munhu wekuti akanzi poison anokuuraya mangwana masikati. Yes, iye waruti unomudai, iye wakabvisira pfuma iyi, iye unoti murume wangu. Unozozviona sei? Utsinya hwanokuitira marambana ndo unozoreva kuti wanga une mhungu mumba. Mhungu kana ichifamba hauione kuti ukasha hwayo, inongoriwo monyo wakatemene ichizveva. Unozoona ukasha hwayo yamurudza musoro yadeso, woona pahuro paya paona kuti imwe mhungu inyoka nezvinozobuda mukana zvichiti zvichiva kumeso kwako zvikarova maziso chitosvoka. Ndopanoziva kuti vakomanaka ndandine nyoka mumba. Saka dzimwe nyoka unoti pane skini yadzo richisvedzera ganda, nyoka unoiona kutsamwa kwayo yamisa musoro. Ndo zvakaita marelationships enyu. Dzidza kustada munhu wako. Anowanzotaura chokwadi akadhakwa, anowanzotaura chokwadi munhu akaramwa, akatsamwa.
teerera zvinotaurwa nemunhu wako akatsamwa, teerera zvinotaurwa nemunhu wako akadhakwa. Ndokune chokwadi ikoko. You are not far from the truth. Ukanzwa zvaanotaura akadhakwa, kana takatsamwa, vamwe vanhu vanokukipa murelationship vachikukontrola nestress. Manarcissist andachitaura vanenge vachikukontrola ndokuramba nemathreats akati ndokuramba ndokudzosera romba kwenyini ndorora mumukadzi wakandijairira vakadzi vako ndoanondida vachikumanipulata. But type idzodzo muso unobvuma kumanipulata ibva pamba pangu. Kazhinji kati wana murelationship vanoti iwe ibva pamba pangu, munhu achingojara mathreats wekuti ibva pamba pangu, musi waunobva vanoita senge varohwa netsvimbo musoro. Because munhu iye vari kuthreatana achiti ibva pamba pangu, ibva pangu, zveshuwa kune zuva rachabva. Akangoita kacourage one day achabva, ende musi achazoziva kuti I'm actually better without this person. Unoona chekuona. Divorce yari kuenda 3 years iri kurwadza. Ingoti shinge mbijana, give yourself 1 year, 2 years. You will discover one day it's the best ever thing that has ever happened to you. Don't despair, don't give up. But divorce yaonai. Relationship yako ichipera kudai, usazviuraya. Shamwari, 2 years from now, if you find yourself ukarika, unotozoona kuti wanga uri worse murelationship. Wow, even uri wega usina move on. Uri by yourself. Ndopanotozoona kuti zvandanicharuzirira. Unoita senge uchatenda munhu akakudivorce. Thank you so much nedivorce yakandipa. Wakandidzidzisa about life. Vazhinji vanhu vanodiscover themselves after divorce. Really? Ndotori capable of running a musha ndiri ndega? Yes. Am I capable? I'm also capable. Because umwe munhu anenge achida kukuthreatena achiita senge ndiye akakubata oxygen yese yaunofema. Zvokuti unosvika pakumanipulate nokutobhelieve kuti zveshuwa your life means nothing without your partner. Kana uri munhu yanofunga kuti your life is nothing without that partner, think again. Mwari vakasika munhu wese nemufananidzo wako. Vamwe venyu munofunga kuti makabatwa nemunhu wamurudana naye nemazimari anawo kana. Don't be treated like trash. Hakuna munhu akasikirwa kutreata vamwe vanhu like trash. Wakabuda imomo unogona kuita mashura. Unogona kubuda murelationship iyoyo ukazotoita the big person. As long as you find yourself and love yourself. Wakanga wapinda mudivorce, the first thing chaunofanirwa kuita, find yourself. Gara pasi newe wega, wogadzirisa mistakes awakaita, revisit relationship yese, uchitika pawaive wrong. Wakaona wabuda murelationship usina pamwe paunombona pawaive wrong, une big problem, ndiwo watokonzera divorce ife. Munhu wese anobuda murelationship anofanirwa kuona pamwe pakaita wrong. Apa ndandiri wrong, behavior yanga isiri right, behavior mawana uchingori always right, une problem iwe. Because hakuna vanhu 2 vanogara vari right all the time. Unotombowana 2 or 3 things zvawanga uri wrong. If I'm gonna move on by new relationship, I need to change this and change that and change that. Saka zvandotaura ndezvokudai so vanhu vacho. You don't know munhu ari kudanana naye until musi wamuchaburana, musi wedivorce. Ndipo pachazoni ndandigere nemhondi. Vamwe venyu you won't even live to see that. Nokuti vanoziva how to manipulate you. But kunze kwakaipa uko kune vanhu vari dangerous kunze uko. Thank you so much for zuva ranhasi. Chatsvaka imwe topic next time. Chingodero ndini wenyu Handilion Mapira. If you haven't subscribed to my channel, subscribe. Sorry ndaisa title in English, but I'm speaking Shona. Yes, chazoita in English in future. Ndine vanhu vakati one day vanoda kuti Shona. This version kana uchida in English, I'll do it. Kana yakubetsera. But before I go, zivai kuti hakuna munhu anokontrola munhu. Hakuna munhu, hakuna nyange wanga uri wrong say. Ita sorry, umove on. Mwari ndiwe vanhu vese. Mwari ndiwe vanhu vese. Ramba naye muzvakanaka vedu iwe, especially kana pane vana. Rimwe remazuva uzozii. Unonzwisa tsitsi so. Wakuona munhu wakaramba uchidadira, agara muchi akufamba bo zvazvokutika upenyu hwake hwakuita. Dzimwe dzenguva marriage yako iri kuita senge iri kuflourisha. I anointing yemunhu ari kupozera iye.
Iyi anointing yemunhu uri kuonana naye iri kuita kuti marriage yako ishande kudero. Musi wanobuda Jacob mombe dzaibereka so achishanda ari pawe achishandira mukadzi. Paakabva vakaona zvina zvabereka, anointing yake ndiyo yaifambisa zvinhu. Thank you so much guys. Subscribe to my channel. Handy Leon Mapira ndozita rangu. Thank you so much. Pano pa YouTube ndopanda kuita ma live angu chingodero 20 minutes akwana. Bye bye.